Hymn 12. Hymn 12, Panzio. Imithandazo zayenziwa, ubufakazi obuzayenziwa, kakhulu izwi lakho Baba, kalibe
siyazi baba uzaphilisa abaningi, siyazi uzasindisa abaningi baba. Sesilindele baba, sesilindele baba. Njengabantwana benyoni baba, belindele unini ukuthi abafuze baba. Lathi sesilindele baba. Konke sikuthiya ngegama elihle esilithandayo, esilithembayo, elikaJesu Kristu. Amen. Tinotenda kuti mangwana mari akapikira nyasha tipinde
Oh
ipapo manje muya kutenda kandibatsira pane kutendemuka ndikasiya zvese zvakaipa mumwoyo mangu ndichitaura kuti ichi handichadi ndichiudza Mwari ndichinamata hama dzinodika masvikadzi munhu unofanira kuberekwa kutsva asiye zvakaipa zvake zvese azvizivire kuti waregererwa hama dzinodiwa wepamusi wa7 July 2002 rakava zuva rakanaka kwandiri zuva rinoshanda
nekubichengeta munyika yakaipa yazvino. Ndichitenda Mwari wangu nekurangarira kwamaita gweru. Ndinokutenda izvozvo kwazvo nerudo runoshamisa. Ndichitenda Jehovha wangu nemuranda wenyu pakati penyu. Aiwa Jehovha hamutumiri muranda wenyu pasina. Pane wamaona Jehovha pamuno mugweru. Anoda kuti aitirwe nyasha. Mwari wangu tinotenda nziyo dzaipa. Aiwa mwoyo yedu yakumirira shoko renyu. Tiri kukumbira Mwari makanaka kuti apo munhu wenyami achamira pano. Baba isai shoko parumbi rwavo. Baba mubereke utsva, muchenese nekufukidza nemasimba emweya mutsvene. Vanorwara vose vari pakati pedu ngavararame. Tasiya izvi zvese nezita rinokosha rachedu Jesu Kristu. Nyasha
Jehovah
Sauva munyawango aine ndambudziko rokurwarirwa kumusha. Kusukwa
Gatesika njeje. Auya so. Jobe fikile. Atotiona tese pana mamoye. Useko sibone sonke lapha iphepha. Nezichemo zetu. Nezicelo zethu. Nenamo zakho. Nenhlupho zakho. Nechilokukwadza. Lokusisa ubuhlungu. Neukosha wakho. Uyabona nokuthakathaka komzimba wakho. Neundonda wakho. Uyabona nokuhlupheka nokuhluleka kwakho. Awubona futhi nezvivi zvaunoita. Uyabona aphinde abone nezono zakho zokuzenzayo. Akubereka nechishuwo chiri mumwoyo wako maererano nenyaya yekushumira Mwari. Uyabona aphinde alale nezifiso nokulangazelela kwenhliziyo yakho nesizathu sokukhonza. Tanzwa mumwe achitaura chishuwo chake panapa. Sizwile omunye ekhuluma izifiso zakhe lapha. Achiti ini chishuwo changu Esithi isifiso sami ndechokuti nesokuthi apo panaparadzana mweya nenyama yangu lapho kuyakwahlukana khona umzimba wami nomoya. ndinoona Ishe Jesu akandifira. Uyabona inkosi uJesu wamfelayo. Kana ine chako futhi Nesakho futhi. Mwari achibereka chishuwo anochisiya. Thixo uyasibalile uyasazi. Kana wabona izvozvo Jesu uJesu xa ebone kokhona lokho anogovera mumwe nomumwe sepa atenda napo. abesesipha-ke omunye nomunye njengokukholwa kwakhe. Amen. Amen. Tinotenda nasi. Siyabonga namhlanje. Mumwe nomumwe Omunye nomunye achabuda akabata chaapiwa naJesu wenasi. ayiphethe aphiwe inkosi uJesu. Mateo 18 verse 20. Mateyu 18 verse 20. Nokuti apo pakaungana vaviri kana vatatu muzita rangu ndiripo pakati pavo. Amen. Ngokuba lapho kubuthene ababili noma bebathathu ngegama lami ngikhona phakathi kwabo. Auya Jesu Sefikile uJesu. atori mukati meduso. Uphakathi kwethu kanje. Asvika mwanakomana waMwari. Sifikile indodana kaThixo. Lasvika gwayana raMwari rinobvisa zvivi zvenyika. Selikhona ibuthu likaThixo elisusa izono zethu. Murandutsiri asvika. Umlamuleli usefikile. Mutsikinuri ari pakati pedu. Umkhululi ukhona phakathi kwethu. Anobereka kutsva asvika pakati pedu. Ozala kutsha ufikile phakathi kwethu. Haleluya. Zvatinakira vehama. Sekusilungele isihlobo. Zvatinakira. Kusilungele. Mwanakomana waMwari aripo pakati pedu. Indodana kaThixo ikhona phakathi kwethu. Watinoda aripo pakati pedu. Esimthandayo ikhona phakathi kwethu. Watinonamata aripo pakati pedu. Esimkhonzayo ikhona phakathi kwethu. Haleluya. Kana vasvika panapa Naw ufikile lapha. regera vanhu Shiyana nabantu-ke nhasi namhlanje pfurira mberi dlulela phambili. usangane naJesu wenazareta. Hlangana noJesu weNazaretha. Haleluya. Amen. Jesu uyu uJesu lo ndiye uya vezvipikiri paKalvari. uyalona usibikile emthini eKhalvari. Glory to God. Haleluya. Yebo. Ndiye uya Uyalona ane zuva remusi wa25 December rinonzi Christmas. iChristmas pachake ndiye ari panapa. uyalona ngosuku lomhla ka-25 December kuthiwa iChristmas. Yena ngokwakhe uqobo ukhisimusi nguyokhona phakathi kwethu. Akaberekerwa muchichiro chemombe uyu Yena mwana owazalelwa ekukhombeni wezinkomo ari pano mane vanhu. ulapha namhlanje nama. Akavhura meso emapofu Owavula amehlo ezimpumputhe ari pano mane vanhu. ulapha namhlanje nama. Namo yako ndei. Namo yako ndei. Inkathazo yakho ngeyani-ke? Uri kuchema ndei kuna Mwari. Isikhalazo sakho sithini namhlanje nama? Ukatenda nhasi manheru. Ungakholwa namhlanje Uchabuda muno uchifara munhu. uzaphuma lapha ujabule. Haleluya. Amen. Anorwara Ogulayo ngabve ati akahle athi nhasi ndiri kupora chete. namhlanje ngiyaphila noma kanjani. Amen. Yebo. Haleluya. Amen. Moyo wako Inhliziyo yakho kautende mayikholwe kuti Jesu wauya pano ukuthi uJesu lokubuye lapha avinga ini. uya ngemina. Anovinga uyo Kalandanga lo avinga ini. uya ngemina. Yebo. Anovinga waugere naye Akalandanga uhlezi naye avinga iwe. uya ngewena. Amen. Saka Nakulokho-ke siva
ziva chinokushungurudza, bata nhamo yako saizvozvo, muratidze Jesu, mutaurire Ishe, ndiri mutadzi, ndiregerere zvivi zvangu, achakubereka kutsva Ishe Jesu. Unorwara, taura, Ishe, ndinoda kuti mundiporese, uchanzwa izvi rake rine nyasha, ndichataura newe nhasi mani, ndichataura newe chero watenda, chamunzwa achiti uzamuzositi enda hamba uitirwe sapa wakusepa watenda napo. Anogona kuti futi mukunda wapora pachirwere chako. Amen. Nhasi manero shuviro yekutanga iyo iyi anoda kutanga nemunhu, anoda kutanga nemunhu, haleluya, anoda kupora, anoda kubereka kutsva, ndaimambira zvishoma anoda kubereka kutsva, ave ati Ishe, tangaineni mama, tangainoregerera inini Jesu, ane nyasha Ishe Jesu weNazareti. Haleluya, haleluya. Nhasi manenu ane zvinomushungurudza, ati mumwoyo make ndini wokutanga Ishe. Haleluya. Ane chishuvo mumwoyo make, avhure mwoyo wake. Jesu wevenveringai ndini chedini. Nhasi manenu ane rwakanaka vehama, kashuru yekutanga nomutsiviro, chava wekutanga kuporeswa futi, chava wekutanga kuporeswa futi, mitoro